yevasembwe kuzama kungoita zvekudya ha antini munondi badhalisa 1 hour yekuti mundidzidzise asi 1 hour chacho atatopera kamuchingodya kuti ndisanga ndotedza kuita break aiwa pemamboti break ndiri teacher eka break rangu karanga riresadza handiti ndabva imomo ndopina muwater break yangu kwezvo makudya maputi ya snake uri kugonera zvacho zvandinambo kudzidzisa ende uri kukomplena nyaya yekuchajwa ndakakudza kuti dai kuri kunzi ndiri kukuitisa malesson ekungokuitisawo kuti uziye music nerudo rwangu wangu rwandinaro ndei kuitisa mari asi apa manje malesson ekuti iwo uda kutoenda kunze kwenyika ndezveprofiti kaizvo saka tese toitawo profit chimboita manotsi andakupa chimboita tinzi awa amira ka anti you wait for the instructor all right awa a two a three go and mimi so mime mi ku music kune noti inonzi me imusic yekupi iyo ine noti inonzi me chero kanzi uda kuzonopiwa scholarship yemusic unofunga kuti wanga kutori serious noti rekuti me mime mi so so mi so mi so mi so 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 do re do re mi va so fa mi re mi chizvi simple nifungo ndabata kana application yacho unoita se siana nazvo izvo zvekuenda kunze kwenyika asi musadaro makunita zvesabotage zveshuwo kundokuita sabotage ifu ewa ndakakudza izvi pane time chikudza ndida kuenda nguva iri kufamba asi mimi hama chamunodzidzisa chinobatika kundokuita sabotage yekuti handidi hamukundinonotsa kuenda ka kuti ndibate manotsi ndiende handakakudza kuti ndida kuapply ndiende saka ufunga kuti handisi kuda kuti uende oraiti kuenda handida hangu kuti uende kana usingade kana zvisingaitiwo kana zvisingakwanisi nechida asi kana uchi ehe but hakusi kunzanzi ndingatonzi ndabva ndakuita sabotage inini ewa ndizvo hamuri kuita wasi kundikakuita sabotage yekuti usiende kunze kwenyika ini kunze kwenyika ndokwangu kaita ini music has taken me everywhere VaSembwe chiko chamakamboita nemusic ah chii chamakaita nemusic inini ehe ini kujembeni I've been there Opera, unozanonzi Avicii. Aiyo. Haumuziye nekuti hauziye music, how appreciate art. Avicii. Ndakamunyorera manotsi esong emasong ake. Michael Ballack, unomuziya Michael Ballack. Miroslav Klose. Unoazere ma great art. Ndikuratidze ma picture right ndiri ku Europe. VaSembwe mukundipedzera nguva. Ah, chimbomira, ndikuratidze. Inini anytime I want to go, even right now I can go to Romania, to Hungary, to Itero kwandada kuenda nemusic. Ku Europe anoziva kuti VaSembwe. I picture yekupi? Ndekupi kwanandira? Ndimera. Ichi ndianakamira pa side pe train. Iyo, haisi snow here. Any day randada ku Europe ndinoenda I don't even need a visa kungosvika chete pa airport pavo dollar so do mi do so votoziva kuti VaSembwe vasvika sakwezvo mukaenda nemusic ndokondienda kwese uku ndaenda na vakazondisiya zvo ndaenda na maisembwa ko maisembwa vakusiyirei maisembwa nyaya vakandisiyira yange rekuti vai affectwa ne jet lag so kugara vachifly vanga niita nekufly vakati murume handichamuda ndozvakandisira zvotinofa uye zviri kwauri kuti unoda zvescholarship here kana kuti unoda you want to fly often zviri kwauri zviri kwauri ini handisi kukumanikidza ini nyaya yangu ndakagara ndataura kudhara nyaya yangu inini pandakamira mumwoyo mako unopaziva pawakamira mumwoyo mangu unopaziva asi zviri kwauri kana uchida ndinokwanisa kuitisa malessons ezvinhu zvako chikuitiso mamwo malessons ekutiwo kana uchida kuzoendawo kugermany neni one time tinoenda nyatsodaira zviriki olright VaSembwe munonditisa malessons emusic ese nekugermany acho olright saka olright hanhasi ngatingotiita pedzi handiri asi totangidza mangwana handiri Saka tukuirana. Ya, tukuirana. Ah, good. Saka ndokona mangwana. Ewe. All right. Ndinouya. All right. All right, musaya zvakanaka. All right.